Domboshava teen sentenced to 5 years for break-in at General Chiwenga's Borodale shop. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV yandinodzwa nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yemukomana wekudomboshava anonzi iye Succeed Mukaro ane 18 years dzekuberekwa, uyo akatongerwa 5 years dzekugara mujeri mushure mekunge aba mafoni nema-electrical gadget mushop yaMiniatando Baloyi Chiwenga anova iye mukadzi waVice President Constantino Chiwenga paSam Levy Borodale. Nemusi wa31 May 2025 mukomana uyu Succeed Mukaro akapwanya glass repashop yaamai Chiwenga ndokupinda imomo ndokuba maSamsung Galaxy devices, Huawei phones, tablets, Apple earpods and a Calobi smartwatch. Zvinhu zvese izvi zvaikosta $15,915. Succeed apedza kuba zvinhu izvi akatora zvimwe akanotengesa paZimex Mall, apo pazvakazowanikwa neHomicide CID Harare, apo pakasungwa vamwe varume 2 vakaratidza maCID munhu aive avatengesera. Then zvimwe zvakawanikwa zviine brother yaSucceed inonzi iyo Sydney Mukaro, uyo akawanikwa aine zvinhu zvinokosta izvo $6,295. Iye Succeed akazobatirwa paJoina City atori mubishi kutengesa mamwe emafoni aakanga aba kushop yemukadzi waVice President Chiwenga. Nekuda kwenyaya iyi Succeed akatongerwa 5 years kugara mujeri, asi pa5 years idzi akabvisirwa 2 years, zvichireva izvo kuti akasarwa ne3 years dzekugara mujeri, apo akapinda mumatare edzimhosva nemusi weFriday 6 June 2025. Mune imwe nyaya pane mukomana anozviti iye Matsbaba Denfai, uyo ari kukumbira mota kuna Wicknell Chivayo achiti iye anoda mota yakati kwirirei nekuti dzimwe nzvimbo dzaari kufamba idzo achinonamata dzakashata. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudza zvamunofunga pamusoro penyaya idzi, nyaya yemukomana wekuba mafoni emukadzi waVice President pamwe chete neyamukoma ava Denfai vari kukumbira mota yakakwirira kuna Wicknell Chivayo. Makadi mkoma wangu se Wicknell, ndini mning'ina wenyu Denfai. Makadi mkoma ni mhuri dziri sei, muri kupona here nechando ichi? Kuno kuti right mkoma, ti right. Mkoma ndauyo ndine chichemo kwamuri nechikumbiro. Makambutaura pa muchiti mwana asingachemi anofira mbereko. Anongofira mbereko imwe achingogunun'una mwoyo make nemupfungwa dzake. Zvino ndati ndibuditsewo pachena kuti mkoma ndiri kukumbirawo kunamata, ndiri kunamata mkoma, ende ndinokudai chaizvo mkoma, ndakaperera zvamunoziva imi, ndinokudai chaizvo, handina dambudziko nemi mkoma, ndinokudai muri pamwoyo pangu, pahati pangu apa mkoma. Saka izvo ndatopfugamawo ndaumba tsitsi kuumba kwandaita sokuumba kukumbirawo Mwari, kukumbira kwamuri, ndichikumbira futi kuna Mwari kuti mukoma wangu seWicknell kunamata ndinoda, asi nedzimwe nzvimbo dzatinofamba tichinamata dzinodawo mota yakakwirira, mota iri mudenga. Ndotokumbirawo kuti mundiitirewo favor kana mundiitirewo rudo kuti munditengerewo mudziyo wemotokari muhombe mkoma, nekuti ndifambawo ndichikunamatira iwo nzvimbo dzandinofamba, nongozati ndinofamba mumakomo tichinamata munzvimbo dzimwe, nzvimbo dzacho dzine rodhi dzakaipa, dzinotodawo mota inenge yakakwirira, mota hombe kuti fambe tichinamata. Ndotokumbirawo kuti vhidhiyo isvike kwamuri mkoma, murionewo, mundidairewo mkoma. Chikumbiro handisi kudhimanda, kutokumbira Mwari nemutsa waMwari, ndichikumbira kwamuri imimi mkoma wangu. Muri mkoma wangu chaiye takabva kure mkoma, handina dambudziko nemi, mkoma. Ndo mazwa angu handati ndisvitsewo kwamuri mkoma. Ndatenda mkoma wangu.